Je inini ndiri njuzu ndikakuudza unozondida here. Njuzu yaitaura nechemwoyo but Mufesi akabva azvinzwa akatanga kudedera maoko kudai because akanga akunzwa mwoyo wenjuzu waye. Njuzu yakavhunduka ichibhaya because yakaona kuti hama ichibhaya chayakangosiya chete yakangosiya tumapills twemusodzi twataigadziswa mari. Mufesi paakada unotsvaga baby can't get akamhanya kudai paakumhanya kudai akatanga kurangarira masini ese even mamemories ainge awaipwa aya akatanga kudzoka zvese even paanga wapinda mvura paakaona muswe wenjuzu akatanga kudzoka akutanga kutsvaga bhebhi nechi mumastreet achiti mambonoka mwana ake here apa kamwana katobaya zvako kasvika pane imwe place so kakutoisa masini kakuchinja masini ako ese waize kabva kaona zvaitwa nemumwe mukadzi waiza kuti akaisa foni muhandbag waiza tumwe tuvana vachibva tatoona kuti aisa handbag mune mari matungwana acho achibva mubira chibhegi riya nemari apa dzimufesi dzadza dzikutera chilocation dzasvika pane location dzanoona pane bhebhi rira kuti kubhebhi uya ari apa rakutosvika paipai achingosvika chiona vana vari kutogovana mari zvavakutovabvunza kuti koimimi madii matirire waleti iyoyo muri kuzvifambisa sei waiza mabhebhi akavhunduka zvikanzi aiwa ndipei foni paranda basa angu mari munokwanisa kuitora ndiudzei kuti mubhebhi uya ari kuzvikanzi mubhebhi uya ari kune imwe jimu so ndokwaari waiza but Mufesi uyu anga ari conman akati handingambowasiyiwa achienda nesini zvikanzi orit ndisheke hendi kudai achibva arohwa netrika mabhebhi akarwadziwa kuti because apa anga wakutopindawo murudo nekamufesi anga wakutonakirwa nekamufesi kamufesi kachinosvika kuclub kaya kachitsvaga bhebhi kachiona bhebhi wangu akabva kasvika bhakari haga bhebhiyo kakadai sobva kati wadini how are you feeling, do you want to eat anything but mubhebhi anga akutaura nemwoyo angasazoti Mufesi anozvinzwa akutaura achiti unzwa kuda ice cream yogurt kana maavocado akaboiliswa wangu bhebhi raitotaura zvaro nechemwoyo risingaziva kuti Mufesi ari kutonzwa zvaari kutaura nechemwoyo waiziva bhebhi ritori absent minded richingopindura Mufesi achiti ndo zvega zvauri kuda kudya here ndinokutengera apa bhebhi richingoramba richipindura nechemwoyo risiri tombofambisa kana muromo waro apa Mufesi achitoona kuti bendi kutonzwa mwoyo webhebhi apa manheru manje pavanorara bhebhi Mufesi anenge akutongoyeverwa nebhebhi akati